Muri yeZimbabwe makadi kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Nhasi handina zvakawanda, ndoda kungokuverengerai meseji. Pane umwe munhu atibata ari kugunun'una nekuda kwomufambisirwo wakaitwa nyaya yamukoma Cardwell Chiteka pano paUtindi TV. Regai tipinde munyaya yedu. Ini ndapedza ndichaisawo komendi yangu. Ini ndinoziva kuti imi muchandibatsirawo kukomenda pamusoro pezviri kutaurwa nemunhu akanyora meseji panapa. Meseji yakanyorwa ichinzi: makadini zvenyu Mr. Elder Utindi. Ndati ndingokuonesaiwo maringe nemabudisiro maiita nyaya yamukoma Cardwell Chiteka. On my side, ndakatarira nyaya yenyu, zvairatidza kuti mune divi ramakarerekera. Hamaigona kumira pakati penyaya muchienzanisa nyaya. Kondogoenzanisa nyaya ndava jaji here ini? Harisi basa rangu rekuenzanisa nyaya. Nyaya yaifana kuenzaniswa kwamambo kana kuti kwaMajor Street. Alright, it's okay. Regai tipfuurire mberi nenyaya yacho. Pese pamaibudisa muchitaura nyaya maingotsigira Cardwell Chiteka. Muri kuziva here kuti Cardwell Chiteka uyu imhondi, ibhinya rakabhinya mudzimai uyo mumakore akapfuura iye ari mwana mudiki, akamumanikidza kupinda mumereji yaaisada, zvekuti kutaura kuno mudzimai uyu aigona kunge akaroorwa nemurume waaida, zvekusvikira kudai so ari muwanano. Chakonzera kuti nhasi uno mudzimai waCardwell adai asiri mumba uye arasikirwe nemereji inhau yekuti akapinda muwanano kana kuti mumereji iyoyu nemunhu asiri murume wake, asi nebhinya iro rakamumanikidza kupinda muwanano. Ndinonzwa vazhinji vachitsoropodza mambo Mutasa pakutongwa kwenyaya iyi, asi ini ndinoti vakaona shuwa paya kuti apa paita umhondi, paita bhinya, vakati zviri nane ndigeze mavoko panyaya iyi. Kusiya kwavakaita nyaya, imi munofunga kuti vakanga vachitora saidhi remudzimai, asi ini maonero angu ndinoona sekuti vakageza maoko, nokuti pakanga paite nyaya inofana kutongwa kucriminal court yeubhinya. Alright, ngaitipfuurire mberi tichiverenga zvakanyorwa panapa. Yakupera zvayo. Ko imi chakakutadzisaiwo kuti mumbobudisa mudzimai waCardwell Chiteka pachivhitivhiti chenyu achitaurawo saidhi rake chinyi? Imi makangobudisa Cardwell Chiteka, mwapedza munenge muchingotaura muri saidhi raCardwell Chiteka. Ini maonero angu ndeyekuti mune divi panyaya iyi, kana kuti mune hukama naCardwell Chiteka. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira vega zvandiri kuverengawo panapa. Ndo kwazosvika nyaya iyayi yamanje. Zviri kunzi zvakuda kumbobvisira heti izvi. Unoshaya pekutangira shuwa. Munhu ari kutoadresa nyaya yake achitaura kuti mudzimai uyu akaroorwa nebhinya, ndosaka akazobuda mumereji. But ina handichadi kupinda mutsamba yake. Regai ndingopindura saidhi rangu sezvandakaita inini.
saelder. Inini panyaya iyi mukoma Kadho Chiteka vakauya kwandiri. Vauya kwandiri mukoma Kadho Chiteka tikavaita interview inozikanwa nemunhu wese. Yatakanyora kuti part 3 mufundisi nemukadzi wemunhu mulodge. Ndakanga ndina mukoma Kadho Chiteka ipapo tikagara pasi tikakurukura anditi right. Ndapedza ipapo ndakatsvaga nhamba dzamai Kadho Chiteka kuti nditaure navo pamusoro penyaya idzodzidzi. Ndinzwewo side ravo tisati tanyanya kuenderera mberi tichikomenda, but vakarambisisa kuuya pachivhitivhiti vachiti handidi kuzoda kuzvijustifya ipapo. Mwari ndiye anoziva, kana ndiri wrong ndiri wrong, kana ndiri right ndiri right, asi mhinduro ichaoneka pamberi. Ndikazama zvekudzoka ndikavafonera. Ndinotenda kuti makanzwa audio panapa. Ndakukanganwa kuti ipattern yandakataura navo. Ndikabudisa conversation yacho yatakanga tichitaurirana vachirambisisa kuuya panapa. Vachitoratidza kuti vari bitter towards Utindi TV. Vachiadresa mavideos edu achiti pamakabudisa chipati chenyu nhamba yakati chipati chakati chingonzwa zvedu vachitaura. So zvese izvozvo changa chiri chinangwa chekuti dzadziri shungu dzangu dzekuti dai ndakwanisa kutaura navo pano tanzwawo divi ravo, so that taibata masaidi ese, kusaidi kwaCadwell, kusaidi kwaNgirini, kwamai. Saka zvino ndakushamisikawo nemeseji iyi yandiri kuona panapa iyi iri kunzi mune divi, hamuna kuita zvakanaka. Zvino ndaifana kuita sei? Iyo kwakauya munhu 1, kuno kuTV kwakauya munhu 1, ndiye akabvuma kuitwa interview. Shona inoti mwana wehuku anodya ndiye aripo, asipo haadyi. Kana even mukaenda kumatare muine nyaya complainant naari kuaccuswa wacho uyu kunzi ndiye ane mhosva, musi unotongwa nyaya uri kudikwa vanhu ava vese varipo. 1 akarova, hazvina basa kuti mumhangari kana kumumhangarirwi, akasawanikwa ipapo nechikonzero chinogutsa dare, zvinopa advantage kune auya aatenda dare. Handiti muri kuzviona manje? So ndizvo zvimwe chete nenhau dzemainterviews idzi. Unonge wakuchitonga nyaya yacho, wakuchikomenda nyaya yacho, wakuanalyza nyaya yacho, ungori nesaidi rawakanzwa. Zvinoita here kuti tikomende zvatisina kunzwa, kana kuti totanga kutaura kuti mai vakasonaka, vakadai. Isusu mai vacho tisina kuuya kuvanzwa vachitaura, vasina kuuya pano. Mangwana maizoti muri kuvanyepera. Saka hatigoni kutaura saidi ramai, tinongotaura saidi rababa. Ndava baba ndo vakauya kwatiri, tikagara navo pano. Ndofunga mandinzwisisa munyori, kana muri muteereri wezvirongwa zvedu, kana muri hama yamai, nekuti manyorera aya anotipa mibvunzo nekufungidzira kuti pamwe ihama. Well, zvisinei, ngatichibva ipapo. Ndichibva pano ndoda kukuzivisai vateereri vose vezvirongwa zvedu pano paUtindi TV kuti musarasikirwa nenyaya mbiri dzatakabva kuisa panapa dzakateverana. Kuti muwane nyaya idzi dzinopisa, hadzisi haisiya mukoma Cadwell, but zvandirwadza ndiri kuona vamwe vanhu kuti vari kurasikirwa nadzo nyaya idzodzo. Pane nyaya yemwana akatsva mubhani refodya, akaremara, haana maoko, haana zvigunwe, kutaura kunoku. Mwana iyeye izvezvi kutaura kuno akabva kunyora grade 7, imi akaremara kudaro. Akabva kunyora grade 7, akabuda ne9 units. Mai vacho vari kutsvaga mari.
kuti ndoitawo sei kuti mwana wangu apedzise chikoro handisina kana mari. Vakarambana nemurume, baba akaitawo imwe mhuri. Asi baba ava vaita imwe mhuri kudaro vakasiya varova mai ava vakabviswa front line yese yemazino. Saka kuti muone nyaya iyi, unonyora kuti mwana uyu wakatsva maoko ese mubhani refodya. Mai mwana uyu wakatsva maoko ese mubhani refodya. Mai vakabviswa mazino nababa, hazvina kumira mushe. Ukangonyora kudaro unobva waiona bhani racho refodya unoisa weshona kuti BHANI. Mwana uyu wakatsva maoko ese mubhani refodya. Mai vakabviswa mazino nababa, hazvina kumira mushe. Then kwaita imwe yehanzvadzi yangu ari kutatarika kuti angaita sei kuti adzosere chikwambo chakasiyiwa charombiwa nababa. Baba vakaromba chikwambo, baba ndobva vafa. Imi akandibata ari kuSouth Africa, inondisiririsa nyaya iyo, inorwadza. So pari kutoda futi nyaya dzese idzi dziri kudawo kuti tibatsirane nehama idzi. Kuti uione zvakare nyaya iyo, unonyora kuti chikwambo chanditadzisa kuroorwa uye handina kana mwana 40 years. Chikwambo chanditadzisa kuroorwa uye handina kana mwana 40 years. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zvichireva kuti kana washuvira nyaya hovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television. Utindi TV yasata. Utindi, Utindi, Utindi TV yababa kanjanda. Uyai kani muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV. Amakan komana meta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende, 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 utende baba, nesuo tasimuka tarirai.